ndakataura kuti ini am a constitutionalist. Wakambozviwa? Zvinoreva kuti ndotevedza mutemo neumbiro mutemo ndinotevedza chaizvo chaizvo. Zvakarezve ndino umwe wakarinyora. Saka ava mutavo makuwa navo muchiti kuda shefa vangazowedzera makore aboda handiti. Ndine ndima yangu yandakapiwa nevanhu veziva kana yapera kuchaya muzotora ndima dzavowo. Wazviwa? Yes. So this question of having third term does not arise, especially under my watch. No. I'm in my second term and I already know the detrach and Vapa Chicago, 2028. Kopita Wam.